Right, muri Zimbabwe kusangana watukita zvekare pano paHadzirari 263 pano pachange nchikuzivisai news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel yokusubscribe mahara utena on the notification bell. Muri Zimbabwe ndatiwanzei likes pa this video. Sezvamuri kuziva Hadzirari haanonoke kumhanya news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti please don't forget to subscribe and turn on that notification bell. Ndatiwanzei likes pa this video zvinobatsira kuti inini ndikasike kudzoka news updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri Zimbabwe nyaya ndinayo inyaya iyo yechipo Bokoza. Nyaya iri ndio iri kutrenda mastreets esocial media after pabuda mufananidzo wachipo asina kusimira, asina kupfeka. Achiratidza kuti iye anga achita bonde, anga asina bhurugwa pamufananidzo iri kutenderera mastreets esocial media. Zvisinei pabuda maprofeti akawanda mastreets esocial media vachitaura kuti chipo unofanira kukumbira ruregerero kunyika yese yeZimbabwe nekuti zvawakaita zviri wrong, usarambe uchitaura rafu. Pane mavideos 200 posta kumashure chipo Bokoza anga achiti ndiani asina stika rudzi ende asiri mutsvene wacho ndiani futi, tese tiri vatadzi, mutsvene ndiabudikire toni. Ndozvana vachitaura chipo Bokoza. So apa ndine video rake rakakura about 39 minutes achidedemura kuti achitaura side rake maererano nenyaya iyi. Chero network ikaenda, chero network ikanetsa zvinenge hama dzangu, please stay tuned. Stay tuned. Ndiri mugomo, ndanzwa mumwe munhu achinditi usatambe naMwari. Ndiri mugomo munomu. Ndo mandinotsanyira ndiri, ndimo mandinonamatira ndiri. Ndimo mandinoudza Mwari nhau dzangu dzese. Saka handimiswe nemunhu ari pasocial media kuti anondudza kuti anzi usataure nezvaMwari. Unondudza ndisataure nezvababa vangu. Who are you? Are you even protecting me? Pandinotaurwa zvakaipa pana pandinorwiswa kana pandinorongerwa kunzi tira kumuparadza. Are you even kuside kwangu? Are you even kuside kwangu? Unotosarudza kuti rega nditotora divi iroro zvitori nani pane kuti tinhingirikine tisapote chipo. Saka don't tell me what to do. Kana network ikanzi yaenda inodzoka. Wandai toni. Ngozi nde? Uita semurisa mafanza. Mafanzi yari happy ere. Mafanzi muri happy ere. Ubara ere. Nai. Nai. Ndamna ndichikisa mchendesa network. Imi ndine platform yangu hombe stereka ndongogona ngoshandisa. Icho chadzoka mround shit. Oh, Zim big brother, sister 777. You are a sister keeper, you. I love you with all my heart and I know you. I love you. Sabina, you are the best. Hausi bombo clad. Waizi. Pamwe pachona kana vanhu muchitoshanda mese kana ukatonzwa zvinhu zviri sensitive zvemwana wangu zvinogona kuaffecta mwana. If you are a mother, wakambopinda mulabor wakagomera. Of course inini hangu handina basa just because ndiri munhu mukuru I can make my own decisions. But mwana mudiki ukaona zvinhu zviri sensitive, ukaona mukadzi mukuru chitomisa tsinga dzemumusoro. Handidi kutaura zvakawanda. Uchitoita live yekuda kudestroy mwana akadiki for the sake ekungoti mai vachona vaite 1 million followers. Dziri kukurwadzai here million followers. Andina kubva kukomboni kuzotambwa manyunyu nemi. Maizi, hamundifarire. Munenge muri panapa muchinyepedzera kundisekerera. But kana makuma pledge uko mune mishtauro kuti rinotengesa madrugs. Imi munanotengesa madrugs anosungwa. Azvingotaurwe sezvandiri kuita izvi. Anosungwa right away. Maizi, kwete kuti adanza anotengesa. Totengesere chii ndinozvitengesa ndozvitengesera kupi nditoriorojawo zva. Iwo madrugs anomboda chiroje. Iwo vacho vanotaura zvekutengesa madrugs handi ndo vanototengesa madrugs kumba kwawo. Ende ndiwo vanotoita zvecocaine zvacho. Rangu zita ndo ravaona kuti vaone kublackmail noti vanozoti ndinongonyarara. Zvavanotengesa madrugs proof yacho ndinayoka. Iwo handi havana proof, inini proof ndinayo. Handisisa scam ndakupusa. Basa nazve. Ndida kumbobloka liyenu. Ayusifani rangu, if you are not my fan, get out of here. One day, guys, hey, ndanonokerwe. Anzi nameita natswa chikwa chiri mumusoro. Installation kai nakana ukamwa. Pamwana turwadzwa chipo munhu akarekodha ngapinde mukati sungisa vanhu. Chana ndiwewe mwana wamai. Kana ndiwewe ini ndinokanganisa handisi munhu ari right. Ndakauya pa social media makatondiportreya neside ramakandiportreya naro. Vamwe vanhu vakutozotanga kutozondistanda votozoona kuti ndiri munhu akaita sei but vakatondijudge kubva kudhara. Vamwe vanhu vakatondi unfollowa kudhara because of things zvanenge vakanzwa about me. Anditika
which is okay. Munhu wese ukanzwa chinhu une matongero ako nemaitiro ako unoita, but zvekuzosvika pakuti unotuma munhu kuti reporta mwana ningi rekodha mwana achitaura kuprovoka mwana orekodwa achitaura, ndatadza kurara guys, ndatadza kurara. Wandai zvenyu guys, handidi kukunyeperai guys. Don't throw stones kana uchigara muimba yemaglazi. Kana uchigara muimba yakavakwa nemaglazi ka, imbomira zvekutamba nematombo, because vanhu vakazotanga kukudzosera ka, imba yako inopwanyika. Handiti kunyarara nekupusa zvinhu tu zvakasiyana. Kwandakabva inini ndakadzidziswa kunzi kunyarara kunokunda kutaura. Wanzwisisa? Ndakadzidziswa kunzi munhu akataurisa iwewe nyarara, nyaya inokurumbidza kupera. But ndakadzidziswa zvekare kunzi kana uchinge wadenwa kana kuti ukarohwa dzosera. Handiti? So inini panapa ndauya kuzodzosera, ene ndiri kutoda, handidi kukunyeperai. Ene ndiri kutoda, handisati ndamboya panapa kana one day ndichikudzai kuti inini ndiri perfect. Manzwisisa? Handisati ndamboya panapa ndichisa life ye fake about me. I'm always myself. Ndo upenyu hwacho ihoyo hwandinoziva kuti ndikapretenda then vanhu vanozondiziva sei uye vanozondibatsira sei. Kunyange mafanzi chaiwo andinosangana nawo, vazhinji venyu ndinosangana nemi, handitika, but zvandinosangana nemi kunyange ndine zviri kundinetsa ndinomira ndokupai attention because ndinokuappreciate nekuti munondisapota. But kundisapota kwenyu hakufaniri kubva kwandisa mujeri mupfungwa nendangariro. Dai pasina nkosika pamwe dai vanhu vachitaura kuti chipo ka haasi gangster. Maiziya? Nezuro ka inini ndakabatikana kusvika pekupedzesera. Zvemanudzu hazvina kundivhundutsa because ndini ndakamatora manudzu aya. I took them ndichimasendera boyfriend yangu. Boyfriend yangu iri kuAmerica, ndoregerere kuitumira mapicture zvangu. Iyo ichinditengera flight to go to Dubai. Achinditengera zvandinoda, ndinoregererei zvangu kumutumirawo mapicture kuti afare ambondionawo. Ndotadza nekuitira munhu wangu zvinhu zvakadaro. That's what I did. Handiti? Kana ndaunza stranger mba mangu, iwewe ndinoshanda newe, you are my workmate. If you have a problem with me, I tried even kuti tigare pasi sevanhu vakuru titaure. But wakaramba kuti titaure nenyaya kunoda kungoinvolva vanhu because you are full of drama. Because you have got nothing to lose. You don't have kids. Inini I have got kids. Whatever zvandichataura panapa pa social media, one day vana vangu vachazozviterereswa vachinzi amai venyu vakatuka munhu zvakati, amai venyu vanga vasina kukwana, kuda pamwe ndinenge ndatofa. Maiziya? So no mugomo munomu ndo mandino so inini hangu guys, nyaya yangu yandangoya nayo panapa ndeyekuti I want to clear something to my fans, not to anyone asingandifarire. Ukona usingandifarire, get out. Ibva pavanhu 4,000 vari apa. I'm here to tell you my fans kuti I'm sorry. I know makandigruma inini. Amuna bvira mambondisarudza kuti ndakabva ukomboni. Makandida ndakadaro because vamwe venyu makataura kuti ndinokufungidzaiwo makuriro amakaita. Muchindisapota nekundigruma makanditi inini hamudi kundiona ndichiita zvenyaya dzevanhu pa social media. But hamuna kuzonditaurira inini kuti ko ndikadenwa ndofanira kuita sei. Saka nhasi ndauyawo inini kuti ndizvidairire personally. I'm not explaining Subisiso and I will never explain, and I owe nobody an explanation. And ndinakana sora ako, I'm not sorry zvako kana usinonzwisisa. And ndinakuya pano kuzo explain, but ndaya kuzodza vanhu vanondida vanondisupporta kuti wedwe ndizvozvo zvamakaona ndo zvakaitika. Ndinokumbira regerero ruzhinji rweZimbabwe, mafans angu vanondisupporta vandakadisappointa nekuda kwemapictures akabuda nezuro. It was just a misunderstanding yekuti pane munhu akatenga munhu wandaigara naye mumba, vakatanga kutora information yangu yese inini ndisingazive. Ndakazozviziva nezuro zvinhu izvi kuti aiwa, this is a well planned thing. Mamkase takugareyo munda menyu, sorry zvenyu
tikutsvagawo mhepo maita basa. So ndine urombo mwana aito frustrated because mwana ndiye akazondiudza akati mama munhu uyu wamuri kudhila naye ari kupretenda ende zvaari kupretenda ka dai mamudzinga pano inini am not comfortable staying nemunhu anondiudza kuti ndosaka baba vako vakafa. Inini ndina baba vangu vane mari inyaya yekuti havandide nekuti inini ndoita zvekurara nevamwe varume. Iwewe baba vako vakafa ende ufa ukavaona futa una kana baba. Ndo mashoko akaudzwa mwana wangu inini ndikadzinga munhu pamba. Ndiye chichi. Ndiye. Tsitsi dzinotsitsirira. So munhu akatengwa uyu foni yaanayo. Aiwa, zvakafanana nekuti ndichitogara newe kwenini ndinotrust akachekuti pano. Ndinotrust zvekuti foni yangu inini inongobatwa nemunhu wese. Saka pakubata foni yangu ipapo andina kuziva kuti munhu atori pamission ende ane imwe foni futi yandandakatomupa. Ndo foni yanga itoni mapictures iwa in fact anditheteka akatransfer mapictures mapictures akaita kutransfer anditika because takazomba foni yakupa but haisi nyaya yekuti anzi ndiri kutry kuexplainera ya never explain waiziya muna saka zvinhu zvakangoitwa nevanhu vane hutsinye just because zvakafanana nekuti inini unyangwe tichishanda tese tikatadzirana tikaona taita misunderstanding ka sevanhu vakuru vachada kuzotarisana mangwana tinofanira kudzidza kumbotaurirana kana zvaramba kutaurirana vanhu ka mozopinda pasocial media kana kuti mozotanga kuda kubuditsa nyaya dzenyu because apa mabuditsa dzenyu nyaya dzangu dzese dzaminadzo mabuditsa dzenyu handisati ndatanga kudzibuditsa ndo zviri kundirwadza kuti vanhu vedu we inini ndicharegedza kuita live ine kana ndataura nezvavo nekuti zvangu vakataura. Aiwa, hausi kunyepa yese yauri kutaura iyoyo maiziya handisi kuti ndiri munhu ndoda kukunyadzisai mafans angu ndingacheme pamberi penyu but ndinozviziva kuti I've let you down. I'm disappointed kune vanhu vakafungidzira kuti ndazviita zvinhu zvindega kuti ndiwane kutrend asi handinohama here handinohama here ndogara kuAmerica here ndingabuditsawo manudzu handina kana kudya kubva nezuro. Mwana anonzi haana hunhu haatorina hunhu because the way yaitaura yacho ka I think inini I blame myself sometimes because vanhu vaunosanganisa navo vana environment yaunoisa pavana vako ndo type of language inopedzera kutaurwa nevana vako. I was also shocked listening to those audios kuti my daughter can actually say this because kwandiri nini anenge ari sweet calm and everything and handingataure maissues emwana wangu panapa. I'm so sorry the way yakataura nayo nemwana wangu. It's very unfortunate kuti kune vanhu vakaipa vakauya panyika pano kuzoparadza. Pane mwe muparidzi akambondudza rimwe gore akataura iye achiti Satani auya ari Satani. Satani kana akuuya anouya through people ende kana achiuya through people anouya kune vari padhuze newe. Unogona kusvika kutofa usingatozive kuti muvengi wako ka ndiani. But inini I thank God because Mwari kubva pandakatanga kuvaziva vanondiratidza chokwadi sezvachiri. Saka zvinhu zvekungotiwo zvaakuexposa zvega zvinhu zvavo zvaakufumuka. Gore rineri Mwari vakataura vachiti he is going to take over everything. Darkness out in the mighty name of Jesus. I declare today ndiri kufasta and I am fasting to those vaise vanondishuvira zvakaipa mukati meupenyu hwangu. Vanouya kubasa kwangu, shuwa munhu unouya kubasa kwangu kwandiri kutraya kuriritira vana vangu kuzondikandira mushonga. For what? Ndinei? Inga muri kumberi wani. Inga muri ngochinjana varume shamwari yako yaunotamba nayo yechikadzi inobleacha iyoyo uri kudanana nemufesi wayo mufesi anogara kweko uri kudanana naye mese muri kudyiwa nemunhu wani. Information dzekuti idzodzo kana uchizoti vanhu vane information dzakafanana nedzodzo aufane kudena. Unodenerei kana uchidaro? Makadi sorry yenyu tangotiti
ndangoti atangoti timbotandarawo tangosungunukirwa nekumborowa nemhepo panapa. Ewe maita basa. Maita baba, thank you. Nsatsamwe. Chokwadi dzimwe nguva kutsamwa. Ndakaloda badness. Ndiri munhu wekuti ndakabatikana pamberi paMwari chaipo. Ngafile that pain cause inini pain yandafila andakanaomborare ndara ndakagara vanyanya ivo vaine nyaya dzavo dzedu ndo dzavanobuditsa ko dzavo exactly, heart of gold. Tikadzosera uyo inembe maglazi anoita losi dia. Garai one day man. Pay advice. Cool down. Yekupi yoyo ningisi idea yakambondipa ngaiuye itauro takambopa chipo report yekuti usatengese madrugs. They are trying to destroy me, these people, and you are allowing them to do that. Why are you always listening to them? From day one ndakatanga kukuonai amugutsikane here nezvakabuditswa nezuro kuti ndiri kurwiswa. Anonzani demo yo, this is my platform. All right. All right, bo. So, bo, all right. Nice. Danyara vodare nini andito sungisa uya erekoda mwana wako. Exactly. Mwana tese tine vana. Guys, munofunga kuti ndingatengese madrugs pamba pane vana vakadaro here. Vane vana vangu vadiki vakadaro. Mistake yandakatoita kutokanganisa kwandakatoita kwandinobvuma pamberi penyu mese. Kunza munhu pa watisina ukama naye pamba. Anditi kuda kutraya kuvaka ukama izvozvi kutara chokwadi inenge rinye yekuti ndeda ungeto maskitsi ndisino munhu kuita naichi maskitsi ane chifungo ndakaona munhu kuita nayo maskitsi zvinondirerukira. Otherwise zvekuti anzi madrugs vari kutraya kundi destroyer. They are trying to destroy me and vari kutraya and makada kuva believe ameno zvenyu. Madrugs apiwe munhu warning. Apiwe munhu warning madrugs. Then ndakatobatwa kudhara ndakatomboita nguva yekutomboona kunyatsoona kuti panapa ka andisi safe pamba pandegara ndakatotama because ndandakutya kuti vanouya vondisira madrugs because ivo vanoita zvecocaine. Inini ndaiputawo chamba ndaichiputa ndizvozvo handingararamire kukumbira regerero zvinhu zvandaita ndisati ndatendeuka ndichiri nemadhimoni 1000 pandanga ndine madhimoni 1000 mufesi ndaitomutumira mapictures makaona. Pana ndine madhimoni 1000 ndegonototumirwa mari kana yendege ndotodya ndoregedza kuenda. Chitsotsi chinongoitika nemunhu wese, it's normal. Inini I'm like everyone else. It's just that ndiri munhu anozikanwa ndakasarudza kuti ndizikanwe nevanhu vakawanda. Maizi. But apana pekumboti guys ka ndingararame reckless life yakadaro pambacho ndichishingirira kuti maskits every day. Maizi. Kutaura kudai so shungu kurwadziwa cheko kuti but ndakanyanyotadzei chekuti vanhu vanosvika pa level iroro re extent rekuti ndotengesa madrugs ndinoita ndotengesa vana vachirarwa navo vanotengwa naana natawana vayani vatenga ndiani. Kunga vabuditse proof yachoka pamba pavo ndopanotengeswa madrugs hapana munhu asingazvizive makaenda umba kwavo kumaubro kunotozikanwa kunzi panotengeswa madrugs. So inini ndapindira panyaya ipi pataipi ipi ende iwo zvaondati mwana wedu mamukase tirai zvedu good sure muri sei zvenyu zvakasara maisenzi handikunyepere zvaka
Nkosi anzi ndogara newe ndogarire chinewe. I think vadaire. Ndogara newe re? Yes. Vadaire. Kugara tisi sorry izvi. Pari ndopa ndiri ezi. Enda titombosiyana. So guys, you know what? Musati mateerera nyaya. Ndokumbirawo ndogona ndine voice rakazhangandira. Ndinogona ndine face yakableacha zvokuti ukanditarisa nditika unokwanisa kubva wangondijaja. Pamwe pacho ndokumbirawo kuti onai kubva muchitanga kundiziva. Zvese zvandangoaccuswa ka. Imimi vachona munozvibvuma. Handiti. Ko munobvumirei kuti mugonawo vana vangu vachitambura kudaro? Amusikuona kuti ndiri kutowachiswa makatarisa ivo vachifamba nemazimota. Izvezvi ndakufamba netsoka. Ende ndiye akandiroya. Ende brother yake akaconfirm kuti ndiye akandiroya. Ende musi wachona ndatouziva. Dai ndaiteerera mai vepabasa pandaishanda inini vakatraya kundipa warning. Vaionera mai vavo but ndaitoti vane jealous avadi kuti macelebrity awe pabasa pangu but vakanditi chipoka. Iweka. Kwana. But ndaitongoti avangambodaro. But izvezvi zvanochinjana boyfriend one. Boyfriend iyoyo ndo inonyenga iye. Ndo inonyenga Sawira. Inogara kukwekoko. Ende munhu wese amunyenga nomupa $100. 100. Kutobva kukwekwe kubhadharwa $100 kuti urare nemunhu. Ende munhu iye utsinye hwacho. Uchizoziva futi kuti munhu wemunhu wako unosekerera every day. Auko. Ausi loyal. Unotorera hanzvadzi yako murume. Wakamboona kupi munhu wekuti uri munhu wechirume but unotorera hanzvadzi yako murume. What's that? Is it normal? Zvekuti unotorwa shanje kurwira hanzvadzi yako shanje kuti ibve pamurume iweone kuti wakabvira kudanana nemurume wake kuchikoro. Sei une moyo wakaoma kudaro iwewe? Woda kuona kuzvakaipa zvangu zvekuti munhu arekodhe mwana wangu. Wakadi ungoti aramba achirekodha ake inini handina basa ndakaya pasocial media. Handina mbodanana nawe. Andina mbodanana nawo. Ndozoti amufe makandibelieve pamwe muchazvibelieve ndafa. Kana kutondinyenga kwacho havana vaingodya mari yangu yavanga vandibira yepage, vaidya mari yangu yepage yaipinda but anambodanana nawe. Ndina bva nambodanana nawo pamwe dai vakandinyenga ndaivabvuma bozi ndanditori single. Havagone unyenga kwacho bozi dai vaigona vaitondinyenga. Ndaitooneka kuti ndikutodawo munhu wekudanana naye. Havana bva vambondinyenga ina ndabva ndambodanana nawo. But mari yangu inini ndo yavaidya yepage. Saka inini zvekuramba ndichityisidzirwa wanyarambe muchiwanda nyaya dzacho ndinadzoka inga ndakudzai ndinoita beef naye yeyi beef yandinoita naye ndoita beef yeyi naye yandoita iye ndiyato nebeef neni ndiye atanga nazvo saka ndakungodudunura imi mango saint siyana ineni Uncle Saint TV. Uncle Saint TV, shut up. Kana mchindinzwa Uncle Saint TV. Amugona gadzirisa nyaya. Maizia. Uncle Saint, makaoma. Kana dema nga muri munane, tine nyaya dzenyu hobo. Kana mchida ningokupa hint. Diki chete ndi munonditanga kundidena ndinobva kukombonda kukuradze unongo komboni mada kundudza chibombo kati chati prati avako makarongeka makakwana mune ka clan kenyu kuti right takwana hanzi matadza uteda futi titaure chokwadi amuko amugonunga amusi ango muri muzukuru pamwe amugonunga dzechanyaya makatadza nezuro muri sekuru pachi sekuru gudo vanga varipo makatadza kugadzisa nyaya ezi saka munotoya makatoka isa paside kamunhu kenyu ita ka chef khan hakuna chef wemunhu hakuna boss kumberi kwenu kakambomira kuita zvinhu zvisina basa nyaya dzacho dzese ndinadzo vari kuuya nenyaya dzekuma inbox dzavo vana mai vari kuchekesa nyama ava dzese ndinadzo dzese nema V11 sorry zvenyu ndimanditanga ini nasiri kuda but if you mess with my child, if you talk about my child, then there's a problem there. I don't mind if you talk about me. Makazviona nezuro ndakaramba ndakanyarara kubva kuseni because ndaizviziva kuti nyaya iri kutaurwa ndeyechokwadi. Handisi kuda kuti ndiende ndinonyadzisa futi mafanzi angu already mafanzi angu ari kunyara. Ndinokutendai hapana akandi unfollowa nezuro. Mese makaramba makamira neni.
Hanzi kokuzo aiwa hanko senti inyoka because vakatomboya kubasa kwangu vachinyeya munhu iyeye ndotya hangu kusungiswa saka ndisiri kumenshina zita rake ndongomuti munhu iyeye but vakatomboya vachimunyeya ndavati uyai mutore mari pane munhu airwara aifanira kuitwa operation ava asi loyal baba vakaya ndikavapa $120 yandakavati batsiraiwo pamunhu uyu ane cancer pane aive musope so mazuva acho ndakangoona nyaya yake ikandirwadza ndikavati mutore mari hanzvadzi dzangu dzanga dziripo asi nezuro pandakaenda palive kunzoti vandikwidze vatigadzirise inini nemunhu uyu ka tigadziriswe zvakanaka but iwo ka vakada kutotanga kutokuichidzira vauda kuisa mafeza avo nekuti ivo vanodya vada kundijairira manje handidi kutaura zvakawanda ndisi kumira musatombondimisa because muri kumuona guys imimi panapa ndiri kuda mafanzi angu achipo the trouble causer vane zvava mapictures kana akasatopera ndiroro kasini rangu but haufoka riona mucharionera pafoni zvekuzoriona live harioneke zvechiwaiwai pafoni muchariona haiwa onai chaizvo baba wangu inini ndakatofonerwa izvezvizvi ende vakatondikamfota vakati tinozviziva kuti haungadaro ndidzo hondo dzenyika dzawakusangana nadzo mwanangu shinga mubereki wangu akandishingisa saka imimi dai muri vamwe marekedza kundijaja ngatisambodai handiite zvekuuya nenhingi nemaghosti ndinouya live and direct waiziya ndine nyaya dzacho dzemunhu dzese dzamuri kungoda dzese ende ndikudzitaura ndo zvandavinga here wandaitsvika pa 10,000 man apakandike masters here apa imbokandewo masters majera ukanda masters ndichitukwa handisana mbokumbira masters nini stars please muri sei mai mukanya aiwa kuva strong ndiri strong zvekuti handidi kukunyepera ende kana ndiri wrong pamanudzu ndiri wrong pakuakomodeta munhu mumba mangu mune vana vangu ndiri wrong zvese nditongei mafanzi angu mundiregerere ndokumbira regerero pakunzi ndinotengesa zvinodhaka musanyeberwe mhosva yangu ndeyekuti ndakangotambidzana chamba naye kunhamo vachiona wozini pandairova mogo ndaisaita secret ndichitonamatirwa kubackground futi kuti mogo yacho ndiregedzi saka haisi nyaya yekuti hanzi ndingatoda kutotyisidzirwa kunzi hanzi usaite iyoyo itai muchikanda masters kandai masters to ndakutodawo masters acho anokandika hanzi with chipo what you see is what you get. Yes hanzi hapana option zviriko vatete aiwa kuvako zviriko handidi kukunyepera hanzi hapana masters naye vari kundifonera mirei kufona muchakanganisa network yangu apa ndiri mugomo naye apapa ndakutakura heti mafanzi angu manje ndovadira ndikavaexplainera vanondi understand kana vandi understand so should I go ahead now I need to talk right now ndombopinda neipapa nyadza dzakawandisa unotorera mwana wame alright mwana wakwana bamunini kazeni unomutorera mukomana nekuti wakambodanana naye kuchikoro wakumutorera wakutokanganisa marriage wakutofona futi ikoko uchitaura kuti hanzvadzi yangu iri kugarika nayo here because iproblem kane kuti uri kurara nemurume wake ndaone moyo wakaipa iwewe odrop yako inovhurwa here wewe inovhurwa here odrop yako iwewe mbomirai maziya musakande matombo kana imba yenyu makaivaka nemagirazi saganze kuda kuzvita makapenga kana kuti chi inini hangu inini if you denamika ndozvimiririra I stand for myself musafungoti pane wandinokwata kana anonzi ane mbiri yekutuka achada kunditira dzungu this time ka ndichaleader by example ndichatuka one sorry mafanzi angu ndichatuka munhu 1 nenyaya dzake futi dangotuka 1 chete ndikatuka 1 chete mimi muchanzwisisa kuti aiwa uyu chipa nenge asingade zveviolence but akaloda badness Zitipei paper details tikupei something handine paper detail hanzi ane basa donza matinji ane basa rei nditori nawo dia ndingakwanisa kutaura hangu wediroro but ndinatwo tudiki tumaportable varume vanoda tudiki tusingabude mvura
Tumapotable tokuti unokwanisa kubata nhengo yababa kana iri mukati unoidzanya kuti ndi ndikakutorera murume wako adzoke. Sorry shame. Sorry maningi. Ndo zvinokupei kudhonza minwe kusvika pana vanhu saka muchinhuhwa muchifamba muchinhuhwa mvura just because zvakakurisa. Ndinati kuti mapotable tokumalawi wakanditarisa inini ndingashaya kugadzira scene rangu zvakanaka. That's the most perfect scene rasandamboona muupenyu hwangu kana rani nani wakambosangana naye wakamboona ari compare nerangu rubbish. Sandimoke kandiripo kuti andina dinji akudzoti andina ndiya wakamborara neni bvunza kavakarara neni vachona kuti ndinotapirawo sei ende rinobata sei scene racho ndikwanire usandityisidzire usandibvundutsire chati prati. Hanzi wakanaka nefirita zvekuti chazvakanakira ndechekuti information yemafirita kana uinayo iwewe chauri kushatira chi vamwe vanhu chikukuitisai singu inyaya kuti hamusi kugona kushandisa mafilters. Use filters kana makangwara waiziva. Use filters dzacho kana wakanaka iwewe shandisa. Pamela ndewe kumama uya hako Pamela Tamira iwewe. Dzimweni dzenguva Pamela kana uda kunyora nyaya dzechokwadi mu life mako ask. Ende dzimwe nyaya dziri sensitive you are not chipoko osi chipoko uri munhu iwewe. There is someone muchipoko chaunozviportraya uri. Do you think kuti minamato yedu yatinonamata isusu tichikunamatira zvinhu zvako zvinofamba here iwewe? Pamwe pacho kana chida kuanalyze nyaya especially dzangu inini you have the facts kwete kungoposta zvinhu zvangu vamwe zvekuti havatarise kuti munhu ari kutaura ndiani ari kutaura nyaya ende ari kutoziva nyaya yacho ndatone humbowo yenyaya iyoyo. Pamwe pacho nokungotaura kwacho unotoita kuti ndimi munotivenganisa maghosti mimi munotivenganisa zvimwe zvezvo zvekuti vamwe vanhu munovaposta makavaisa malove isusu munoti haya kutogara matojaja kare zvatataura kuti vanhu vototanga kutotituka. Kana muri maghosti musimbosiyai katsika kenyu kechibombo klati kechichati prati or else stop posting me. Waiziya if you post me then you have a problem with me. If you post me then you have a problem with me handisi kuseka waiziya. Irwisa kwa isiko chiri kumboitika inyaya yedu changosvika handisi kukwata kana muda kuanalyze nyaya yangu mimi tuma bloggers twenzara twepa Facebook analyze nyaya dzangu get it straight and iva ine zvinhu zvakakwana kwete kuti munongo analyze for the sake yekuti muwane ma likes. Can't you see kuti ma likes ako adona Pamela adona just because augone kuanalyze nyaya dai waigona kuanalyze nyaya sa PJ uya pamwe dai utori kumberi tarisa ma views aka anowana bosi ndiye anozvitana Bill Masibanda iye PJ wacho ndiye anozvitana Bill Masibanda. So pamwe pacho na nyatso calculate zvinhu zvenyu. Vanhu vari kundifonera mirai kundifonera kani vanhu vari kundifonera musandimise naye moda ndimise ni pane ndichitukwa wanini namumbo ndimise ndikudurura handisi kuregedza kuitaura nyaya iyoyo andi hapasina zvekutaurirana totaurirana sei paida kuti titaurirane mairegedza kubuditsawo kamanu dzangu saka tichataurirana nani zvichashande tina time yemeeting yani tina time yekuchataurirana. Pamela meno zvaari PJ kadzoka we know kuti you have got a lot zvekuita but come back for us because ndiwe mwe munhu anotiposta uchitimiririra. Patinenge tiri wrong unotituka utiudza but patinenge tiri right unotipembedza. Zviri nani kumbopembedzwa umwe musi kwete kuti every day uri kungonzi haya iye ukamuona uko unomusupport uchizoti chipoko but munhu saka imbomirai dhiri roro rekumboda kumbondiningirikira hanzi okay ndazvinzwa chipo zvekuti anabhewa mheno ndiri kungofungirawo but zvekuti unogona kuanalyze nyaya ndakatombotukana newe I guess pasocial media but ndakatozosangana newe live and direct kunhamo ndasangana newe kunhamo PJ ndakatoona kuti pasina nyaya dzevanhu dzatinopindira munhu anogona kutoita shamwari yangu. Wakamboona munhu kuti ukangoonana naye unongoona kuti munhu uyu haana kana problem waiziya haana kana pressure kana but nekuda kwevanhu pasocial media vanotiparadzanisa. Hanziko munhu rume voice rake iri kusage pasaidi vaudze ndini nkosi ita hanzi ndini nkosi mazvinzi daira ndini ngozi wezi ausakwanike here aiwa nhasa ubuda ngoda kuti
aiwa anogona kana ngati I love you too ndazviziya Pamela ndangoti ndikudze chokwadi mukurwadziwa mwana wamai because vanhu ava vari kunditamba manyunyu dzimweni dzenguva makatondisiyawo ndichibudirira ka achiregedza kunditsikirira ka ndinogona kutounza zvinhu zvakanaka mumacelebrity edu musociety vana vechidiki vari kukura vari kupinda mumaindustry vari kuda kuitawo izvo zvesocial media vari kushaya help kuti voita sei tombobhana futi zvekuti varume vanorara nevamwe varume ngatigarei pasi. Let's not talk about those things. Azviko, let's have a meeting as celebrities. Variko vanoacta vakapfeka madrezi zviriko kune dzimwe nyika vanhu vanozviita but musazoita zvekuti vanhu vanenge vachitoona live kuti uyu munhu ndozvaari. Unoona munhu akapfeka kashoti munhu wechirume hembe yeneti tumazamu turi panze. What are you wearing? Unonyadzisani walonyadzisa china pamberi pe zvinosemesa izvi vanoita kure kunana Cape Town kunze kwenyika kuti munhu musatifonere tiri mugomo. I love you too akonda fila wataura malips angu ichokwadi akanga atochinja kala iwe malips angu anga atochinja kala because I think ndakaita about 2 years ndichitorova 2 years ndichitorova saka hanzi Ben 10 ari kutonga anotongani Ben 10 anotongani kana kuti akutongono zvake nyaya plus asi Ben 10 muhombe mbedhuru hakuna Ben 10 as long as in bedroom achindichemedza saka ndochike nichema yawe mai hoya ndo zvamuri kuda kunzwa. Uchene wacho ndiani? Aiwa asini manaro kwamutare ona ikoko vari ku South Botswana UK London Germany vane sini rangu Germany South Africa masvingo wherever you are wonera ikoko but live muri wone makajaidzwa pazi varume venyuka chikutondinakidza ndechekuti muri kupa varume venyu basi vari kundinetsa kumainbox musungirirai imbwa dzenyu varume vachona vanenge vachiganza panapa kuinbox autaura kuti nini handichatogona kana kudii handisi kutsvaga kudiwa ndakadiwa kare chasara kuramba maiziya sorry zvenyu hatisi kuzorambana hanzi chipandopenga wakadyisa ngosi ndakamudyisa murume adyiswe nemushonga ka unopepeta ndozvandokudze tuye kumaleseni ndikabata murume wako weweka apasi sina achadzoka neroro rokuti nanzeve rinatwo tudiki tumapotable tunoibata vari kuziva zvandikushara kuziva kumalawo hatidhonze zvekupenga zvekuti unosara uchijuruka mvura ukasapfeka pendline pendi rako nenge rakatota uchinhuhwa weti handinhuwe wetini pusi yangu kana ndikasatoigeza uzvinzwa kuti hainogezwa just because haina dinji rinobudisa mvura I hope ndakudai zvamanzwa makanditarisa inini ndikashaya dinji ndinaro but maida kuti iye wacho ariona anganyanyondipeiko handinoita uchidzika uchimuti ndichazosvikawo ndichasvikawo anganyanyondipeiko chaangandipa iye wachona iye atonditumire manudzi wachona iye chaangambonyanyondipa chacho chii kana zvikanzi hanzi unoza I'm useless I blame myself for that but ndodzoka panyaya dzevanhu vanoda kuzviita ivo vari perfect hanzi ndine manudzi ako nankosi ndakambotumirana newe kana nudi foni yako kana picture chero chiri kuti tichipo mbonditumira picture nambokutumira eva nambokutumira kana picture iwo ndiwo vaitonditumira manudzi ako nemusikana wako vachinditumira pafoni pangu vachiti hona ngosi wako zvaanoita ndikati ko zvine ineni nandidanane nangosi yanzvadzi yangu handidanane naye zvikanzi ndo vakatozoita kuti ndikude because chinhu ukaita zvekuti iwo waindida nditika handiti iwo waindida wazvona uchindida but ndengoti but ndingaite sei newe uri mudiki ndinochema ndichiti chii handiti but ndatozoona kuti pressure yacho yekungonzi nkosi azodai nekuzonditumira kwavakaita chinhu chako ndichionawo kuti isaizi yakanaka ndosaka ndakakubvuma ndo vakatondilidha kuti ndikubvuma otherwise handasitombona kana dhiri nazve haadi kukura mbaudzo tanzi haadi kukura tonoita tudiki dai zvaibvira ndakuratidzai mani makada kuramba mbida ndokuratidzai kozi ini zvekuda kuitirwa zvisina basa ka ndatoluza kudhara ndidai ndikuratidzei bata ngosi foni mira ndikuvaratidza ndokuratidzai here
Ndichaita Ngozi ndichamubudisa, but Ngozi inini ndakududunuka. Sorry zvako. Izvezvi. Ndozodudunuka ngwei kwasha dzangu dzikaenda. Then what? Avaite vanhu ivava ndati avaite. Avatomboita zvachose musapiwe pressure zvenyu. Vanotoenderana kung'anga apa vanga vakatoshorana akaivava vari vairi mabesta. Vanga vakaroyana vaenderana kung'anga because mumwe nemumwe ka. Nekuti mumwe nemumwe vanoenderana kung'anga saka panaka ane ng'anga yakakurirwa. Anzokwana wanzwa chipo uda kuratidza chi. Murume wangu akafa ini. Saka ndingaripe porridge here ndawana ari kunditi uya ndimbokupa. Ndanga ndagarisa ndisingatomboza chinonzi murume zvekuti pandaitotumira manu